Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapo Kare Audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Kumuzinda Hakuna Woko. Takasiya kumba kwaMunondidii riri zhowe zhowe zuda nagura naivowo mai Sekai vakanga vasingazikanwe kuti varipo vachiona zvaiitika. Saka panguva yatakazopedza chitsauko chapfuura, mai Sekai vakanga vamunzira kuenda kumba uyewo nagura aifamba achidzedzereka kunge munhu akadhakwa nekurohwa kwaakanga aitwa nani nazuda. Saka tiri kupfuurira mberi nechitsauko 8. Pakatsaukira mai Sekai apa, vainge vofamba zvaiva nomutsindo. Paakangonzwa mutsindo uyu chete, Gura akabva arusimudzira zvakare. Akaramba achimhanya achitya kuti vanhu vomumusha vainge vamuka painge paita mheremhere vaizomuona. Achimhanya kudai akati regai ndicheuke ndione kana ndichiteverwa. Ndiye baba vangu mugomba viriviri takadaro. Mugomba umu ndomairasirwa marara navapamazana. Pane ino nguva mainge maiswa miti ine minzwa zvainge zvatemwa murusvingo rwavo. Maivawo namabhodyera ainge akandwa nepwere dzainakidzwa nokupunza. Kubaiwa nokuchekwa kwakaita gura haana kukunzwa. Rimwe bhodyera rakasvikoti napano pahuma apa nga wanei rangove ropa roga roga. Pfungwa yaiva nayo yaiva yokuti dai achimbidza kusvika kumba pasina amuona. Minzwa yakabaya ikaneta kusvikira abuda mugomba umu ndokuti zvakare sikinya. Vapwere vose vainge vodzisvisvina hope pamusana pamabikwa ebasa ramasikati apo mai Sekai vakasvika. Vakasvikopinda mumba yavo yokurara ndokusiya vakiya sasa. Vakabatidza moto namachisi avakanhonga patafura. Vakabatidza mwenje vakaona kudya kwainge kwaiswa patafura navana vavo. Vachicherechedza izvi vakarangarira. Misodzi ndiye mokoto mokoto. Gogogoi. Ndizarurire mai vaChengetai. Vakada kutivata handidi. Vakabva vaona kuti zvaikonzera kutaura. Saka vakachimbidza kupukuta misodzi yavo ndokuzarura musuo. Ko, manheruika? Muchiri kubva kundotuta uswa neusiku huno here vaBasa? Haa, zviri papi? Ndange ndichidzingirirana nechimukono chepamazana apa kubvira nguva iya ndabva napano. Chandinetsa chaizvo nokuti chainge chichida kudya magwere ese aya. Hauone mbonje dzose idzi kuputsika uku ndichichidzingirira. Asi mange muchitungana nayo kani kubva makuvarana pahuma pese? Gura haana kunge azviziva kuti akuvara pahuma. Akakanuka chaizvo paakanzwa mukadzi wake otaura izvi. Pamusoro pezvo, mukadzi wake aitarisika seainge achimuseura rutivi. Aikazve, handiti ndiri kuti ndapunzika? Muri kuda kuti nditii? Mai Sekai vakabva vaseka zvavo. Chipindai mudye sadza ini ndichambondokiya tsapi yangu. Mai Sekai vakabuda vachiridza kiyi dzavo mumaoko. Vakati vava paruvanze vachibva vamira zvavo. Vakatanga kushushikana nepfungwa. Saka ndiyo tsoro yaitambwa nomurume wavo ka iyi? Ainge avatora somwana mudiki chaizvo kumuti ainge arara usiku hwese achitandanisana nemombe. Chii chaizvo chainge chapinda murume uyu? Kurwira chembere zvayo yava kuoneka makodo nomuzvidya mose. Mai Sekai vakanetseka nepfungwa idzi zvikuru kwazvo. Vakazoona kuti paiva nechinhu chimwecho chete chavaizoita, kupanga mbavha nguva dzose kuinyadzisa. Havana kuziva kuti imwe ingabve yakuitira hasha zvokuti unobva wanyarara yoenda zvayo. Vakapinda mumba vakaona murume wavo ainge asina kana nokumbobata sadza. Changamire vainge vava kushona ngonono. Kuti dzainge dzauya rinhi hope dzacho hapana akaziva. Havana kuda kumunetsa vakamirira mangwana. Husiku hwese Gura akarara achirotomoka zvikuru kwazvo zvokuti kana ivo mai Sekai vakatenge vomunzwira tsitsi. Havana kuwana hope musi uyu pamusana pegodo rainge rakati pahuro pavo kwindi. Pane nguva ino Gura akabva atanga kurotomoka achidaidzira. Ndapota changamire, ndiregerereiwo. Hezvo, wange uchinyanya tsvatu, vakadaro mai vaSekai. Ndinoda kukurungisa mangwana. Risati rabuda, mai Sekai vakabva vati karakatu ndiye munzira pindikiti vodzika kwambuya Tugogo. Musha wese wainge wakati mwii kusiya kwembwa dzaingunogwauta pamundindi napamazana. Vakasvikogugudzira pamusuwo pambuya Tugogo. Ndini mhai. Ndiwe ani? Ndina mai Sekai. Ndiwe muroora? Ko kuzouya kwasvipa kudai kuneiko? Pane anorwara here? Kuno kunei? Chembere iyi yakataura izvi zvayo asi mumoyo mayo yainge ichiziva kuti zviro zviya nhasi zvazoitika. Hapana ba amai, mai Sekai vakapindura vachibata musuwo wainge uchibviswa chihuri naVaTugogo. Musuwo uyu waiva wokutopfuhwa saka vakabatirana kuti vauvhure. Pedzezvo ndokukwazisana ndokubvunzana upenyu. Mai Sekai ndokubva vapinda munyaya iyo vainge vafambira. Asi vasati vati pano napapa vakabva vatanga kuchema nokuti vainge vadzipwa negodo rehasha. Ava vaTugogo vakaramba vakati zvavo zii vachifunga zvikuru kwazvo. Zvino izvo wochema muroora uri kuti zvinobatsirei? Chinyarara iwe undiudze zvose zvakaitika. Ha ha ndingambogoni goni kuti ndi ndikuta taurirei mhai. Handei kumba mundozvionera hameno kuti mwana wenyu akaita sei. VaTugogo vakaona kuti painge pasisina nguva yokurasa. Vakabva vati jazi ravo iro vainge vatengerwa nomwana wavo Garikai kwati ndiye mariri wi ndokuwira munzira vachiteverana nomuroora wavo. Iyi ndiyo nguva yakadanzura vana mai Gwati namai Roodza vachienda zvavo kutsime. Zvavakaona mbuya nomuroora vakatungamidzana, vakabva vamira kuti vanzwe kuti Mateo here. Zvavakanzi Mateo, vakabva vapinda zvavo munzira voenda kundochera mvura. Gura akazomuka zuva rakwira chaizvo. Paakati ndipote seri kwemba akabva arovana meso naamai vake pamwe nomudzimai wake avo vainge vakatungamidzana. Akavhunduka ndokusuduruka zvinhanho zvakati kuti. Vatugogo nomumwe wavo ndokubva vatiwo mhikiti. Hapana kati mumwe mangwanani. Ava vana vakabva vativo pavo voga mhikiti votarira izvi zvainge zvoda kuitika. Vatu gogo vakaona mwana wavo aine meso ainge akarimwa rimwa. Pahuma chaipo aiva aine chironda chainge chiri kungochururuka mvura. Miromo yainge yareba seyeburwa. Maziso azvimba zvokuti hameno. Munhu waita anorwara nehosha yemhuka. Kuuso kwake kwainge kwakora sebhora razadziswa nomweya. Hembe yainge yangova mamvemve chete. zvese nebhurukwe iro ainge akapfeka. Maoko ainge akaparwa parwa nokutsunywa pamwe nokurumwa. Iri raiva riri basa raMunondidii apo mai Sekai vainge vabanhwa nomurume wavo. Muviri wose wainge uri ropa chete. Makumbo ainge asi kunatsotsika pamusana peminzwa yainge yabaya ikatyokera. Vatugogo vachiongorora izvi, painge paine rwumwe runyararo rwekuti hameno. Vanhu ava vaiita kunge vainge vasingaboiri. Paiita kunge pasangana shumba mbiri nyangwe murume aiva akamisidzana naamai vake pamwe nomukadzi wake. Ngatipindei mumba, vatugogo ndivo vakazogura runyararo urwu. Ndiri kuuya, Gura akapindura opedzisa rwendo rwake. Vamwe vose vakabva vati mumba ririri vachifunga kuti Gura ari kutevera. Zvaakati poterere seri kwemba ndokuita zvaaida, Gura akabva aita bete rawira mumukaka. Vatugogo vakadokwidza mananda vachiti munhu achasvika achiona kupunyaira uko vainge vachiita. Asi Gura haana kuuya. Vakati garei vakaona zvanyanya ndokuti chauya chauya regai ndindoona zviriyo seri kwemba. Vakapotayo ndokuona munhu wakandiisa rin'i. Vakati vodzoka ndiye dhuma dhuma nomuroora wavo ainge ovatevera. Asi hakuna. Hakuna bamuroora. Kubva tarisai mumba yokurara umu kuda arara. Vatugogo ndiko vainge vakananga izvozvi. Vakasvikobhedhegura musuwo somupurisa vachibva vatarisa tarisa mumba imomo wanei chikomba chakati zvacho namanhinde tya. Iwe, izvo ndataura wazvinzwa here? Vakataura vachienda kwaiva kwakarara Gura asi hapana akavadaira. Uri kundinzwa here baba vaSekai? Matiiko? Hamusi kuona kuti ndiri kurwara? Kurwara? Dai waiziva kuti waizorwara ungadai wakatamba namatopa akadai. Wainge uripi manheru? Mai vaSekai havana kukuudzai here kuti ndakawira murondo ndichidzingirira mombe? Mombe ndiyo yakakuisa nyora dzauinadzo kuuso kwose uku? Ndiyo yakakuita kuti uzvimbe kuuso here? Nditaurire. Chembere yakatanga kuzhakarara yashatirwa. Asi pane zvamunoziva? Ndosarega kuziva. Asi unoti nyika haina maziso? Maiita muchiti zvinosvika kupi? Kuparadza mhuri yangu pamusana peruchembere runongova nyora chete chete. Haunyare here murume mukuru? Imi mava kuda kunditanga. Akuudzai kuti ndaiva kwamunondidii ndiyani? Ahika. Amboti munondidii ndiyani? Asi ndokwawakarohwa uri kani? Tsvatu waro waifunga kuti kukura inyemba. Aiita zimunzwa mundove asingazive kuti rina manyanga hariputirwi. Hezvi dzabuda. Mai Sekai vakabva vapindira. Ibva wati mwii mai vaSekai. Handidi zvangu kutaura newe futi. Ndiwe waenda kundonyepera kuna amai nhai? Uchaenda naamai ivava nhasi. Kutii? Uri kurwara chaizvo. Ndozvandinoda kuona izvozvo. Waida kuti anyarare kumuuraya uko wainge waita madeko wakanganwa nhai? Munhu uyo wakabanha negumbo nhasi wakanganwa. Dai akaomera ipapo waiita sei? Gura akabva ati kanha nazvo achibva aoma mate mukanwa. Akashaya kuti aiva abanha mai Sekai kupi chaizvo. Aiva achikutondera kuti akajemana nomunhu aitiza akauya kwaari anova ndiye akamuruma ruma. Zvese izvi. Aiva achifunga kuti ndiMunondidii. Ko, mai Sekai vainge vauya sei? Yezvo, waiti uri kutamba ani tsvina, wainge woda kuuraya mukadzi wako. Ko, aitsvagei? Aitsvagei? Aitsvaga iwezve. Umwe uyo angatsvage kwaMunondidii ndiani? Zvikomba zvake. Baba vaSekai Handini ndakati rohwa kwaMunondidii. Kana iwe uchifamba usafunge kuti munhu wose anofamba. Wakarohwa nekuti waifunga kuti Munondidii itsvigiri. Akasiyana navamwe vanhu. Zvino nhasi uno iwe naMunondidii muchandiudza chakatadzisa imbwa kuseka kunyenama ichigona. Ndiri kuda kukaona kachembere kako ikako nhasi. Imi Mandibvira kare kare. Nyarara! Gura akabva ainzi mbama wa naVaTugogo. Akada kuti karakatu wanei nyadzi dzamubata. Mai havarohwi. Munhu ndokuvata zvake achingopunyaira neshungu. Kundinyadzisa pamberi pomusha kudai? Kundinyadzisa pamberi pesangano kudai ndiko kakongonya kako aka. Nhasi munondiona. VaTugogo vakabva vati pamusuo bwa ndokunanga kwaMunondidii. Ndiye achakupa mari yekuchipatara iyeyo Munondidii wakoyo. Haunyare murume mukuru wakaita sei? Muno mumba mangu uchasuduruka pamubhedha pangu kudai izvi magumbeze angu. Mai Sekai vakabva vatanga kudhonza magumbeze avo kuti murume amuke. Ko nhai uri kuiteiko iwe? Achidaro Gura akabva akanuka ava kupunzika kubva pamubhedha apa. Akasvikorumira nomuromo ndokumboramba akadaro uyuwo mukadzi ndokubva ati zii akamira. Gura akamuka chava chipembere ndokusvikoti mai Sekai mbama achibva anzi ruoko n'aa ndiye zvakadaro pamubhedha tyaa. Ndirege! Ndirege! Akadaidzira Gura mukadzi akati nhasi Unotondiuraya hako. Akamarwa marwa kuuso uku uku akanzi tsitsa kurumwa. Vagura vangu simba tainge tisisina nokuti taiva tashanda zvakasimba manheru akarewo. Akada kumboti kakara kakara ndokundonyorwa nomukadzi. Nhasi unondiuraya? Kundiganhirira kudai iwe wakandinyadzisa? Ndiudze, uyo wakakanana naye manheru ndiani? Ndirege. Haa iwe, ndiregere mhani. Uchadura hako nhasi. Ava vana Sekai zvakavashamisa zvikuru kwazvo kuona vabereki vavo vachirikitana zvakadai, nokuti kubvira upwere hwavo Izvi hazvina kumbenge zvaitika. Gura akaona kuti dzivo raipa ndokuzokwanisa kukandira mukadzi kwakadaro. Ukaedza zvekare ndinokutema nedemo. Tati tadii? Tichi kumavambo. Ndichatombokuregera kuti ufurwe nemhepo. Vakadaro mai Sekai vachibuda mumba yokurara. Vakananga kumba yokubikira ndokutora zvavo mugomo wavo ndokubva vaenda kutsime. Pfungwa yainge iri yokuti vambobve pamba apa. Ndombotura mafemo ndichitenda rutsigiro rwenyu. Ndini wenyu muverengi Tete Chichi. Ngatipfuurire zvedu pamberi. Vakasvika kutsime vakawana kuina vadzimai vainge vari kurova chikuhwe chaidairira kumakomo. Vaive kachitsama. Mai Gwati ndivo vaiva pakati vachingunobanzura rusaka vamwe vachiseka zvokuti huya uone. Migomo yainge yakati paravara nemvura asi yakanzi pasi dzii. Vabvana vombotsenga nyambo. Asi pavakazoti cheu ndokuona mai Sekai chikwee chavo chakaita sokudzikira. Vakadzi ava ndokuita sovainge vachitaura zvavo dzimwe nyaya. Avawo mai Sekai vakabva vaziva zvavo izvo vainge vachitaura asi havana kuita hany'a nazvo. Vakasvika patsime ndokukwazisana navamwe vavo pedzezvo ndokuchera zvavo mvura yavo. Ava vamwe havana kuratidza kuti vainge voda kuenda kumisha yavo. Muri kunyanyofadzwa neiko vasikana kubva moswera kutsime kudai? Haiwa hapana, tiri kungotaura nezvakaitika manheru kwatete venyu Munondidii uko. Ava ndimai Mundindi. Kwakaitikeiko nhai veduwee? Hamheno, kunenge kwakarwiwa manheru zvino isu hatisi kuziva kuti vana nyakurwa ndivana ani. Ndizvo tiri kungotaura zvedu pano apa kudai izvi. Mai Gwati vakadaro. Muchibva marova chikwee kudaro here vasikana, dai mainge musingazive kuti ndivanani vakarwa. Vanhu tiri kutofungidzira chete. Mai Maidza vakadaro. Haiwa vasikana muri kutenderera nenyaya iyi. Mai Sekai zvako. Vanhu vakanzwa kuti kwakarwiwa kwaMunondidii asi vari kuti ndibaba vekwenyu nemumwe murume aiva auya kwaZveshiri ikoko. Iyewo Munondidii haana kurara pamba pake nekuti zvinonzi akavingwa nomumwe mukadzi akamurova chaizvo. Vanhu havasi kuziva kuti uyu mukadzi womurume waMunondidii kana kuti ndimi. Mai Roodza vakazonyatsopenengura nyaya yose kuna mai Sekai. Vasikana, pfambi haifanirwi kunyengererwaba. Iye akamurova iyeyo akaita basa chairo. Asi iniwo pari zvino hapana zvandinoziva. Baba vekwangu vakauya madeko vaine chironda chavakakuvadzwa vachidzinga mombe mumunda saka mandiona ndichiuya naambuya kumba nguva dziya. Mai Sekai vakazotaura vakatarisana naamai Gwati. Mombe yacho makaiona here imi mai Sekai? Mai Maidza vakabvunza. Ini ndaiva ndarara ini saka mombe idzi handina kudziona. Apo ka apo hamusi kuona kuti muri kutambwa jiti chaiyo apa? Mai Gwati vakapindirawo. Aiwa vasikana, regai ndikutaurirei zvangu zvakaitika. Mai Gura vakataura zvose zvainge zvaitika manheru iwayo. Vapedza vakatakura mugomo wavo pamwe navamwe vavo vodzokera kudzimba dzavo. Avawo vatu gogo zvavakabva pamba pomwana wavo, pfungwa yainge iri yokuti vondononota Munondidii zvokuti aibva azoramba gura zvachose. Asi zvavakasvika vakaona ari matongo bedzi, vakabva vapinda munzira vodzokera kumba kwomwana wavo zvakare. Vakabva vasvikira pamwe nomuroora wavo ndokutanga kunonota gura zvakare. Vakabatsirana kumunonota kwenguva yakareba chaizvo ndokuzomurega ava vatu gogo vodzokera kumba kwavo. Vakashaya kuti zvino vofunga ripi zano kuti vadzokerezve kuvanhu vesangano kuti vaite umwe munamato vakabva vaona zvisingachabatsiri. Vakashaya kuti voita ripi zano vakazofunga kuti mangwana acho vobva vaenda kuBromley uko kwaishanda Garikai munin'ina waGura. Vakafunga kuti vondomuudza nezvainge zvichiitika izvi zviro zvisati zvaita manyama amire nerongo. Vainga vatoona kuti kana vakasachama musha waGura waizoparara vakatarisa. Gura zvaakanzwa kuti musha wose wainge wava kuziva nezvenyaya iyi akashayawo kuti oita sei. Akatya kuti akatiza akadaro izvo ainge akaita izvi aizokwanisa kufa nenzara akahwanda. Zvokuenda kusvondo zvakabva zvabuda mupfungwa dzake nechinguvacho. Kana nokuona munhu wesvondo aiva asisadi. Vakadzi voruwadzano vakada kuti pano napano vakatozobvapo vonyara vatukwa zvainyadzisa. Ainge atya kuenda nokuti aiva azvifumura. Kana kuti aende kuchipatara kwacho zvainge zvava kumunetsa. Ainge ongogara akazvipfigira mumba chete. Vaitomuona oenda kuchimbudzi chete. Zvironda zvake zvakatanga kunyeka, akatanga kuzvimba, muviri wese uchibuda hurwa umo ainge akuvadzwa. Izvi ndozvakamuita kuti azotsvagirwa motika nomudzimai wake nokuti aiva aona kuti akazingaira munhu aizove guva akatarisa. Gura akazoponera kwaRusape. Zvaakanaya chete haana kuzoonekwa kusvondo zvakare pamwe nemhuri yake. Mai Sekai chete akamboda kukakaritsa asi akazosvipawo moyo ndokurega. Vanhu vesangano zvavakanzwa izvi vakabata miromo. Mai Gwati vakabva vati, Vasikana, muromo wangu hauwiri pasi. Voruzhinji ndivo vakange voti, Zvino kutendera kwacho kuri papi? Kana vanotitungamirira vachiita zvakadai, isu tozoita sei? Vamwe vainge vongoti, Izvi mazvokuda mavanga enyora. Iko zvino vatugogo vainge vari bhurumure uko vainge vari kurangana nomwanakomana wavo zvokuita asati akarupamha zvakare. Ndatenda nokuteerera kwenyu.